Music entertainment. Pamsoro isekuru chazo. Reka nero kare chinyakare kana manduwe. Ndimanga msipoka. Ndaka napwera kuti mundotaura nawo. Aiwa icho kwadi. Tati aiwa vapwere mutaure nawo. Ndakusununguraika. Tokusunungurai mutaure nawo apwere vedava. Waingo wadzeya mtseya. Kufamba koga kanje kuti kotodiko sekuru zvavakaenda aiwa kuya kwamaita aiwa manake bedzi. Vanopururudza kufara. Gadzira kuimba vari gorokori vari mumapako. Tavadedza vadzoka. Gadzirai vari gorokori vari mumapako. Chop. Imba iyo. Sekuru aiwa vazukuru wenyu vanga vakuwara nokunyunyuta. Mudzimbambo. Kunyanyisisa. Vakadzi vanovarume vanowana mari vanga vakutiza notumari twavo. Vakadzi vanga vangoti sekuru dai vangouya ndiwane tumushonga tokupuhwira murume wangu adzokere noti wakutiza notumari. Ndizvo sekuru? Vadzoka sekuru ndivo ava aiwa. Tinotenda sekuru vazukuru venyu tokuenderera mberi.
Usaitengonoshanje futhi ngodambo yakho kai handike. Nayi. Sita waratidzika wavhurire door apinde. Vangoirivhesa zoti ndiyawo handika. Vangoirivhesa osiya pakona kubudisa. Moisa huku pasi, maisa huku pasi tochita toto. Muita zvamuita tate guru vamutanga sana wapwere nayi. Aiwa ndinotenda tate guru. Vakadzidza tekaira. Regai chisumuka shiri ononhangidza gogo. Gogo chihoro. Mukushetsoko. Gogo chihera. Mbuya kashi.
Pakambopfudza mombe. Ukati kufudzazi akambobusa. Akambolisa mombe ndiani? Ipi kubusa kokufudza. Anizwa kufudza aze kubusa. Kufudza ndini? Kufudza. Kuchengeta mombe ku mafuro. Chirimo cheche kunge chinochi. Pakambopfudza. Achitera kumashiro komombe. Asina kupfeka boots. Ukatsika ndoenda sei? Tashu. Saka tashu yoyo ndoya sekuru chidhoma kuti sekuti tashu tachuka. Achisisina basa kana kusona, achisoneke kana kuweredheka kana kuchinama, achinambike kana kuenda kukiriniki kana achirapike. Chatashuka kuti tashu. One. Tashu. Kuna rumo. Aiwa vane shanje. Alright. Tashu. One. Right. Mbonyalarai. Madzimai. One. Tashu. Kaliti. Alright. Zekaitite zvatiki. Komwadi wese wakazi norume wangoshezera ka 1. Kuti tazu. Mese makasangana. Varume nevakadzi. Tazu. 1. Tazu. Maoko nemherero. Tichiona gogo vachisimuka vachienda kunogamuchira mudziyo wavo. Madanha rudo vamwe vedu itai so ndine imwe timu inobva kunonzi kugwiro kwaMutindo. Dadi sumuke imbe karyo kaya kuti gogona sekwa kudanana. Uyaitolo. Vanodanana zvavo. Vanoimba vanezvakazwa vakaimba dzakawanda kuvana chikavaka mukati. Reva kuimbire gogona dati vanodanana ukavachira mota yavo. Varore hakukeda ipapo. Gogochera. Ndinokutendai gogochera. Ima muso kwa mtinde manzi uya imakaramba. Ngetawe manje.
Right, yeah. Koma huko kakuna tete. Kanjani uriwe. Kanjani uriwe watengiriwa. Kanjani uriwe watengiriwa. Unorara remsiwo. Kisi na kisi bamsore papo. Right here. Is it Pamsoro evazukuru. Pamsoro evazukuru. Munondiziva ka? Muzukuru watateguru. Tashu. Handi ndizvo. Ndiri muzukuru wagogo Tashu. Kanjani kunakidzako zvinoitwa nasekuru. Zvinoitwa nasekuru wangu mazviona sei? Next week ndini. Next week ndini boss handidi kusaririra. Nedhamisera rangu tinenge tichikisanawo pano. Ya, saka sekuru kuti ndirege kunyadzisa ka booking andabhuka kwazukuri. Monditengerawo kayo kuti ndizobuda. Ayo, wana kana kuzukuru. Ona. Indiwa kutengera. Ndozomera madam azviite. Kofana kutenga ndiwe, kutengera madam. Oh, ndotenga ndini. Kutengera madam. Nemari yeyi amukandipa iye. Alright. Zvakanaka. Zvinodadisa vazukuru zviripo. Ngatifarei tese kuti nguva yakwana handitika kuti sekuru vachitizarurira matare vane nhamo dzavo vobatsirwa. Sekuru havapereri pakungobatsira pakurapa bedzi kana pakuvaka dzimba dzenyu vanokubatsirani. Kana mukati medzimba kunyangwe mukati medzimba kugarwa kunoitwa naamai nababa sekuru vanotidzidzisa. Kugarwa kunoitwa nababa naamai mudzimba sekuru vanotidzidzisa. Ndizvo kavazukuru. Saka tatenda zvikuru nechitiko chataona ichi chatifadza. Ngatidzidzei kubva pazviri. Zvakanaka. Ichi chikamu ichi chekugamuchidzwa kwemudziyo wagogo kwavaitwa nasekuru chapfuura chadarika. Saka taakuchidzoka kuna sekuru kuti vachititaurira zvimwe zvikamu zvatingapinda mukati mazviri pari zvino tichienda mberi kudzimara tasvika panguva yekuti vanhu vakuchipinda mumatare kubatsirwa. Naika vazukuru tatenda tisati tadzokera muchikamu ichocho. Vakomana vangu Matindo vane rwiyo rwavo 2-3 vada kuti vaimba. Ndichangovapa kuti vaimbe 1. Vaimba 1. Ana gwenyambera vangu moimba mudadza tateguru venyu nai kugachira tateguru venyu vakaimba vapedza moimba ndimi mugadzane machuna zvezvenyandika mundozvapa andizvo nai. Zviri kurehwa natateguru ndezvekuti tine mapoka ari pano. Tine vamwe vana vechidiki vane zvipo zvavo zvavaripo zvekare kutsvaka kusimudzirwa natateguru. Ndo vana vamuri kuona vakapfeka mbatya tsvuku avo vanobva kwaMudhindo. Saka vane nziyo dzasekuru dzavakaimba vanobva kuGuruve kwaMudhindo. Saka sekuru vachavakumbira kuti vambotiimbira rwiyo rwavo rumwe chete. Kana vapedza tozoenda kuvakwenyi vembira vatateguru votiimbira nekuti kwenyera nziyo dzedu. Tateguru shiri voteketa nheketo dzemativi mana toshevedza mudzimu mochikwazisana nemudzimu. Kana basa richipfuurira mberi rototanga kutoitwa. Naika vazukuru tatenda zvikuru vanodza mururu. Sekuru Tashu vari kubata
basa vari kubatsira vazukuru sekuru tashu vari kubata basa vari kubatsira vazukuru sekuru tashu vari kubata basa vari kubatsira vazukuru sekuru tashu vari kubata basa vari kubatsira vazukuru sekuru tashu vari kubata basa vari kubatsira vazukuru sekuru tashu vari kubata basa vari kubatsira vazukuru musazochema kuti mbereko yaramba sekuru tashu vanozvikona musazochema kuti mbereko yaramba sekuru tashu vanozvikona ndati musazochema kuti mbereko yaramba sekuru tashu vanozvikona musazochema kuti mbereko yaramba sekuru tashu vanozvikona ndati musazochema kuti mabasa aramba sekuru tashu vanozvikona musazochema kuti mabasa aramba sekuru tashu vanozvikona vanhu musazochema kuti tine minyama sekuru tashu vanoigeza musazochema kuti munyama sekuru tashu vanozvikona gogochiera gogochiera tinokutendai gogochiera basa ramunobata pamunofamba nasekuru tashu gogochiera gogochiera tinokutendai gogochiera basa ramunobata pamunofamba nasekuru
pamusoro vazukuru, takuchida kudana mudzimu, takuchida kudana mudzimu wamakaunganira pano, takuchida kudaidza tateguru. Yanguva yekuti munhu wese sununguka. Kana toimba rwiyo urwo kunobva mvura rwekushevedza mudzimu, munhu wese inge uri pakusekenuka. Mazvinzwa vazukuru? Poshi kana iwo mudzimu wacho uchinge wauya wataita mwaka wakareba tisinawo, unopembererwa. Kutambanudza kwako chipo chekunogamuchira mudzimu, kukomborerwa nekuropafadzwa kwako nekusunungurwa kwako. Tichaisa ndiro apa. Pachauya mudzimu, achakwanisa kuchingamidza mudzimu, achakomborerwa pane kuita kwakadaro. Manzwa vazukuru? Tinoziva zvipo zvinopiwawo kumhondoro. Zvipo zvinopiwa kumhondoro. Kupa mhondoro chipo newo wapiwa chipo nemhondoro. Tatenda zvikuru. Simuzai. Unobva mvura.
Baba
Gore mudenga.
Paritani babanja. Akadiko pamusha pano wazukuru. Apa lero tsipanda bwera lero. Yes, understand and bwera Stofea on the van. Nasi ndauya wazukuru sunungukai. Ideti rinovanwa kukosha pa upenyu wenyu musi wa 18 November. Vanhu kuona nango pachisopada mbwera kuchitanga taakanana vamuna tsopano lero Stofea ki. Kuona vamwe zviso zvakauna sezvinonzi varambana nevarume nhasi chiko. Zvakanaka vanangu. Makadiko vakomana uko. Nasi ndafara vazukuru kusangana nemi ndichidzoka mumata. Ndanga ndaita misi yakawanda ndakavhara motari ndanga ndagarisa ndisingabate varoi. Saka ndanga ndisina mufaro. Nasi ndafara. Ndakuda kutanga kuvabata varoi vaeni vashungurudze.
mwana pasi. Ola nina mwana chimtashu. Pamsoroi. Tipeo nzeve. Apa ine nakumbuka kare kare. Iko zvino vazukuru ndarangarira kare kangu. Kare na mtima. Kare kangu ndichiri kurarama panyika semi kudai. Apa numbe paruka.
iko zvinonzi ngoma yadambuka Zukuru. Tofeki. Mazvinzwa? Ndarapuka kufika hapa. Dai ngoma isina kudambuka ikaenda ida kutamba kusvika. Ndefuna kutsvina ndiri padzuru. Ndaida kutamba ndiri mumhepo. Tofeki. Mazvinzwa Zukuru? Kare muna mutari mazhi. Kare kangu ndichiri kurarama ndaiva murume murefu. Ndaipfaka dzuru pamashivhoma dai mapaso. Ndairongedza zvinhu pakeriya yebhazi ndakamira sezvamuri kuona ndakaita kudai. Imi wazukuru murapita chikoro kaimi makamboenda kuchikoro kaimi makadzidza yes traseve na urishi zvidaringana stress zvaziko kutresera naurishi mapictures ekutresera nekuita kudrowa feya zvakafanana here anango murasika vaponi kuna anango anatasva kubwera napakonde vamwe vazukuru vangu sei muri kurasika ndaona vazhinji vazukuru muri kubirwa mari nana sekuru tasvu venhema koini sekuru tasvu mbune hamundizive here yakananenkope tarisai uso hwangu munatsongorora uso hwangu hunana tasvu vangani uso pakani padziko munoona uso hune vangani ana tasvu panyika mudatedzemwa mazhe mbora zamano mamba zvanzi ananga musabwera papano ndabwera kobiri tangwe ranyu tobakekabuzi uya pano muchitaura tabirwa mari tatumira mari pana tasva titumira chipirisi chaso nekukusha mutu mutemada sokoneza zvanzi sei makapusa kudaro wazukuru imimi muri vanhu vatema musina pfungwa sei tangwe ranyu musabwera papano ndasenda kobiri yangu akuti tangwe ndifuna nemukana kobwera pakintala nawo kuda kuti ndaita kobiri yangu akuti handidi munhu anouya pano itaura kuti ndabirwa mari ndatumira mari pana tasvu wenhema rero ndikuzifunana nekana pakintala munhu zabwerapo uzabwera uzareva kuti indaka kobiri yangu nhasi handidi munhu anouya kuno pagedhi apa chitaura kuti ndatumira mari pana tasvu nhamba dzakati dzichiva nhamba ina numero yemozi hanzi nasekuru ini ndine nhamba imwe chete iyo ndofuna kuyangana ine bwerani pakintali papano chitofu yake onde kana muchida kubatsirwa neni huyai kamwe chete pano panhamba 7 Anderson kwete kuita zvekutumira mari mumafoni imi muri muno muZimbabwe kana uri patari ndire kuti yamba wachita koro uyamba uyangana asi kana uri kudiaspora ndinogara kutaura kuti kana uchida kubatsirwa uchida kutumira mari fona nevideo call utangaona uso hwangu chitofu mazvinzwisisa mamba bwino mababatisisa pati kutaura pasukuru kamurika manga zinai sekuru mbanje dzisunga dzimwe 4 zvinobva 5 dzipere dzoputwa nasekuru panapa ndidaima ndiri mozi vakamira sekuru vari 1 vachiputa anango mumanga dash munanga imozi muri dash vamwe mukada kuputa mbanje munosunga 1 mudzanga muri 10 munoukwana iwonawo asi ini ndoda 5 ndiri 1 ndidaima chirene ode kubomba pede kana bomo indoziva kuti kuna tasvu hanzi kana hurumende yachitoziva kuti kuna tasvu wembanje imwe mudzati zvitikinyanza tipata zviya zvimakani hanzi munoziva here kuti zvikwambo zviye zvatinobata zviye zvakaoma izvo zviyezvi chitofu yake munoziva zvakaoma zvine nharo mambo iripo muyo inawo yakusenzeka hanzi simba razvinyazvo harina kupusa isimba rakakura kudarika magetsi ima hanzi chimbomirai tinzwe vazukuru uyu adakara pana anangondo yani iwe Afro Music Entertainment. pamusoro isekuru chazvo